Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinorwadza. Vana ava varwadza nyika yeZimbabwe. Munhu wese ari kusurukana, ari kurwadziwa nekuda kwevana ava. So in this video, Great man ari kupa speech yake achiratidza kurwadziwa nekubatikana nekuda kwevana ava. Kufa kwavo kwarwadza nyika yeZimbabwe. Kwete nyika yeZimbabwe chete but vanhu vakawanda vabatikana nazvo. Vabatikana nazvo. So Kwaziwai. Kwaziwai kuwadzana Zimbabwe. Kwaziwai Zimbabwe. Ndino ndinotya ndinovhunduka kutarisana nemi zuva ranhasi kana kutaura pamberi penyu zuva ranhasi. Regai nditange nekuti nedzatisanganisa nedzatiunganidza zuva ranhasi. Zvinorwadza, rufu runodawo ari munhu wamanga muchiziva kuti aiwa anga akurawo anga arwara kana kuti a dai anga kana zva zvevana vakaita seava ndinonzwa kutya bcause ndinoimajina kuti a dai anga ari dai kanga kari kangu kangu kakangoita semazera iyaya saka ndiri kunzwa pain yacho kuti a sababa ka ndingadai ndakamira papi zuva ranhasi. Asi Zimbabwe ndokutendai nekuungana. Handigari hangu kure, ndogara hangu paKuwadzana ipapa, paKuwadzana 5 padhuze dhuze. Saka ndati ah, ndewangu uyo pa ndochema navo. Regai nditi nematambudziko mhuri yeZimbabwe. Dai Mwari vazorodza mweya yevana vadiki murugare. Havana chavanga vachiziva, havana chavanga vachiona. Saka kuchema kwangu kuti dai mweya yavo yazora munhu. Uye kana ari munhu akaita izvi, ndadza kutya. Kana ari munhu mwoyo wake wakaoma, mukukutu, wakasindimara chose. Asi kana kuri kuitawo kwaMwari yanga iri tsaona hayo. Aiwa Mwari vaita havo kuita sei? Kuda kwavo. May the song.